Ah, John, Devi yako. Hapana shamwari. Ari sema running. Zvakadhakwa mupesi wangu. Indava ngoleza leza wega so kwa muridzi wako ari ku. Zvaunenge uri kutochema. Uri kuchemei? Muridzi wangu akafa shamwari. Iwe. Haisi nyaya yekutamba nayo kai. Handisi kutamba shamwari. Akatoshamula nezuro chaiye. Chii chakaitika nyasonditaurira? Akangotanga kuchaya nekurutsa. Pasina nguva refu ndokutofa. Ama iwe. Kuti haisi korera iri kugara utaurwa iyi. Zviri pachena. Muridzi wangu ainyanya kungodya mafruits asina kumbova gesi. Chimunya aingotora achidya asina kumbodziisa. Akabva kuchimbuzi angasina kabasa nekumbogeza maoko. Ko iwe aigozomuregedza achiita zvose zvaidei kumutsiura. Pane munhu angateerere imbo here shamwari? Saka uri kugara kupi uye uri kudyei? Handina pekutombogara mufesi wangu. Iwe Pingo, ibva pamaponzo ande. Shamwari, uraitire ndichiende muridzi wangu akundidaidza. Alright, ufambe bho. Ndikakwanisawo ndikawana chikafu chakuvigira. Zakanga nokuyambira muridzi wako kuti apote achidya chikafu chakanatsobikwa chikaibva uyezve ageze maoko nesipo kana achinge abva kuchimbuzi. Chero yose ngaanasoigeza asati achidya. Korera iri kwazvishuwa ende iri kuuraya. Pingo, uya tiende. Alright shamwari, rega ndichienda sha. Ndava kudedzwa. Alright, bye bye.